Sekuru makadi. Alhamdulillah ndinosimba. Tiripo arize matari. Matari tinawo bichana. Anditika. Ndimuri kuno kwamutangadura vari kukwira mabhazi ere vachiuya Zukuru kana kuburikira murodhi vachibva kwaMutare kana kumarondero. Tingangoti vazukuru vakuya kwese kwese. Atingati kwaMutare kuti tingati vanhu kwaMutare chete. Rodhi yese yangodiwa nevazukuru. Kwese kune munhu ane dambudziko ari kungouya. Because kana tisingati mistake kuno kwatiri kwaMutangadura kurefu. Vamwe vanokuziva vachiti anzi kudensity. Density ameno kwaanogoshiwa uko. So vazukuru vanouya. Vazhinji vazukuru vedu vanodzikira paMutangadura. PaMutangadura ndipo pavanozikira pabus stop. Kana vane motikari vanongoya straight. So isusu vazukuru vedu vese tikusangana navo. Ende hatina dambudziko nevazukuru. Saka ishuwa vazukuru vari kuuya. Hapana era kuti ndamborasika? Kurasika ko vamwe vanhu avamire kurasika. Vazhinji vese vari kuramba vachilasika. Asi isusu nokuziva kuti vari kurasika tinoramba tichivagadzirisa kupinda murodhi. Zvakangofanana nekuti kwakurasika kacho kari right. Nekuti mazuva ekutanga vamwe vaenda kuMutangadura kubucha. Isusu tiri pahighway. Asi manje mazuva ano vazhinji vese nekuona pana Mukoma Robert vanobvunza takanzwa kuti munogara paMutangadura yekuhighway here kana kuti yekubucha. Isusu tobva taudza kuti yepa highway. Saka ndo patiri. Ndakatosvika mumwe musi ndapaka motikari ndakasvika paMutangadura pacho vanosikanzi naiwe takanzwa kuti Achapola anogara kunoko ko ndikupi kwanogara. Alhamdulillah. So ini ndakamira nokuti musi wacho ndakabvisa chikofia. Vazhinji vanoziva nkanjo saka ndakati vandizive ngavandizive fair. Nokuti vazhinji vanongoziva ndakapfeka chikofia kuti Achapola agara ndakayeti aiwa tinombobvisa tomira. Saka ndakaenda paMutangadura pacho ndikaona kuti muzukuru anozorasika sekundi paMutangadura kuseri kwemabhawa munhu olala patoilet ini ndiri pano. Alhamdulillah. Saka ndakati regai ndinoona paMutangadura ndakanosvika kumira tenga kokokola yangu kumira kuona. Saka ndakapaziva paMutangadura. Aiwa tinotenda. Alhamdulillah. Tiri kuona nhasi mudare mune mhuri iri munomi. Asi zviso vanenge vakafanana. Foroma inenge imwe chete. Munhu yanga akafamba nebhora lake paakabva kumusha kwake abereki akamubereka ndo vabereki vekudhara vanonzi usabereke vana 2 tangira pa15. Saka muri iripo. Alhamdulillah. So bosi susu kumusha kwedu baba vedu akangane chipali so ungazi but iyi ndakabvunzwa ndikati ko muri yakamira sei iwani munhu baba nevana vake varipo. Ndakatonzwa kuti vamwe hapana. Saka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala vari right. Saka imuri imwe chete. Hanzi dambudziko ravasumudzo rakamira sei? Dambudziko ravo rakawanda. Vanazvo ipapa vanotaura mumwe akazvimba gumbo kuri kungofiwa. So vakuda kuziva kuti chiri kuitika chii. Vaone iwo ndakanzwa shungu yavo pane mumwe wacho angane shungu yavo angane zvoindistireki anzi Sekuru ndikuda glasi renyu ndione muchecha. Ndakati alhamdulillah girasi ndakati aiwa ine handikurambire ndichakupa nguva yeglasi. Asi chekutanga kuti titange taona tunoba basi akuda girasi laJapola kupinda mudare kana riri gona laJapola andatakura ichocho kuti chikunakidza kuona aikona ndakazvitenda ndikati alhamdulillah. So isusu hatina dambudziko. Chiri kudiwa pakubuda paTV kana kuti pakuita sei haisi nyaya yekuda kuti unzi une mari kana kuti unzi chii asi inyaya yekutsvaga ruponeso. Nokuti ruponeso Allah subhanahu wa ta'ala anotaura kuti uwane mathawabu unenge wazoshandira. Saka isusu tikuti vazukuru kana vauya vataura Sekuru ndoda kubatsirika matambudziko mamwe acho ukamatarisa unenge unayo ungori nekamwe kauno kekuti anzi ndikabuda pamwe ndinenge ndanzi munhu anobuda ingwani president anobuda paTV. Saka iwe washamisira chii? Kubuda kana inini Achapola wacho ndiri kubuda paTV hatina chinondishamisira. Kana kumusha kwedu kumalawi vakabvatoziva kuti ko mwana wedu uye ndio paasvika kuZimbabwe. Alhamdulillah. Nokuti chipo achibude kuti iwe chinogona kubudira. Ko nhasi uno ndinoshamisika vamwe anonyara. Tine muzukuru wedu anonzi Fungai munomuziva mese. Vanhu vakamuona achibva kuOmani. But Fungai tamubasira mumwe mukadzi akabva atari kuUnited of Emirates zvikanzi ndakuti iwe wamwana wangu wakaenda kuOmani ukanoita zvawaita but so ndakufara wamwana wangu. So kana mararamira kuita Fungai tiri kuti alhamdulillah. Mumwe munhu anobva
shamwari yangu ikutambula kusvika pakadai azvimba chigumbo kusvika pakadai rega ndimpe mari yekuchipatara inini handirambidzi kuti munhu asati kuchipatara asi tinenge tichikubatsira uchienda kuchipatara hazvina nebasa rese alhamdulillah bos chipatara chinangwa chechipatara ndechekurapa munhu n'anga kurapa kuchinangwa chaeni ndechekurapa munhu muprofita chinangwa chake ndechekurapa munhu saka munhu unofanira kuziva kuti ini ndikunosvaga chii handiti iyo media kubudisa ichinangwa chaine chekuti vanhu vapone saka icooperative kare vaiti macooperative pakati pakafoma cooperative pai vaida kuti vanhu vanzwisise kuti vawane kufava brain nokuti vamwe takaoma brain alhamdulillah so n'anga kudhara zanzi n'anga ikabuda patv mdzimu waenda iuyo unga uroyi nokuti inenge ichirombesa saka zvikwamba hazvingabude patv chingabude chikwamba chichiti ndabva kopi alhamdulillah asi allah vanoda kuti kana chinhu chakanaka cho chinonyadzisa chii so kuponeswa kwemunhu kana munhu abuda pati kana nemukanditakura kuti Achapola da kutakurai mbala tiende nemichifara tichitata Achapola vamwe anotokudza kuti imi zvama kuti tira nganga yedu takaponera iko kumusata zvamanga alhamdulillah saka ndinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala chinhu chandenge ndichitaura inini achisi changu chinhu chandenge ndichitaura inini chandikuita kuti ndisvike panapa ndechako nainini Ndewera anontaudza muzezuru anontaudza mushona makandi yese yadata neni izvozvo handikunyepere ndachitaura nemukadzi ku Nigeria zvikanzi American language ku Nigeria ati please but ati please ka American language ku Nigeria Sekuru just help my husband ndikati alhamdulillah help my husband but ndakaita dua kungaita dua murume wake pakati etse zvikanzi thank you for that alhamdulillah saka tikuti isusu n'anga takamirira kuti tiende kunodiwa kune murwere wese kunodiwa kuri kutambura munhu wese kwete kuti munhu wemuZimbabwe munhu wese kana murungu chaiye akandifonera zvikanzi I'm not feeling mushe nekuda kuti ndine peni so ndakadza ndikatatsata ndiuze bwino tiyankure so akanditaurira ndikataura so vazhinji vese vaizoti Achapola anotaura chinyanja chete chichawa chete but alhamdulillah tiri kutaura malanguages ese chinganga achireva kuti muprofita auye panapa taneta nayo yanouyawo pano azirati mapasta auye yanouyawo pano nokuti zvinouya mubama munenge musiko vana vesangana alhamdulillah zvakafanana naAchapola kana vakarwara vanoendawo kune imwe n'anga alhamdulillah azvirambidzwe bhosi n'anga haizvirape shona iriko saka muprofita kana auya panapa musamuseke pasta kana auya panapa musamuseke bhosi haizvirape swadakallah handitika right makadiwa zukuru vasekuru Achapola ndimudakwana pagirazi ka tingoona tisipo makamira sipo kama wenyama ingori kuri yakakwana vaona mukoma kusvika kulasi boni ndini sisi vari pakati pava hai mushawo munhu wani mushawo munhu wani handitika dambudziko ndiyo ataringa yako dambudziko rakaenda nei sofamba sei handiti saka dambudziko chaita kuti muzoti vanzvadzi nana mukoma ngatimbobatanai tiende kwasekuru Achapola zvakatanga sei ende rakamira sei yamiro akaita nyaya yegumbo ramukuru festival gumbo rakazvimba asikana vakati hatadi tambodai sizopa chingoperawo pamba tizivi chapedza ndo zvatari kusvike pano kana muchiti kupera kufirwa nevamwe vedu tatakawanda 11 takuta vakasekuru vangari team of 15 nabo bati tasara tava vashoma chinodla vanhu hauzivi 3 days hakuna chadai sachakuti chitsawo pane yegumbe zvino titosara takadii vabereki vari chiri kuvachirwa penyu vakashaya imi pamunombofambawo zviri kunzi chii kunyange paine zvinobuda musingatauri zvenyu mazita nekuti matanga kufamba nhasi kufamba tokuenda kumachichiva iko kutsanangudzo dziri kuti dzii kumachichiva kumachichiva ngotaura kodambudzika kumba kwenyu kune zviriko zvakaitima pane munhu mashandisa shumbe mudzimu achida pamarinda achireverera achisamiko yekuti kana kuti ungofa wangofuma kuye wadofa unofamba kuye mariro nedzoyi meno raishandisa chinji unoshandisa
Hati kuti yawana chii mukati meupenyu hwake. Tisingazivi kuti zvinomuraramisa pakuti udini. Zvinomuraramisa pakuti asi zvinhu zvinoita. Asi vabereki avanambosiya vazvifambiro kuti vanoti chichiri kunetsa. Vaimbofamba zvavo. Vaifamba. Asi vanhu vakangoita nguva imwe nokuti mwakaenda 2005 mwakaenda 2006 mwakaenda 9 November 2005 mwakaenda 15 March 2006 asina nguva hapana mboita nguva ipapo chiti vashaikawo chiti 2010 pakoshaika mukomana chidaro tapera remudhara ashaikawo uyo 2010 tapera remudhara pakoshaikawo modai 2017 pakoshaika mwe 2021 manje pamwe asi mafiro acho nacho kuti anorema angoka kambo wadoi munhu wadofa pasina mbogwara kuti unogwara unonga wakwewainda saka ko zvino toona kuti zvavaya kupatiri va tikabudzwa kuti maprofita inoti pane zviripo pane zvinoti vangu zvinoona nemunhu amene kuti mhiko dzake dzinosiyandisa sei ana zvikota saka tadaita zvikaupa ndiri aya rega tidzokere kuna Sekuru. Sekuru hanzi vazukuru venyu Tapera isho uyo zvakare mukoma gumbo rutongooneka kuti zvakaoma ndizoona tinozviziva kuti ishuwa gumbo riripo isusu tichitarisa dare iri kana vakadai so ndozviziva kuti inini ndinonzi Achapola zvandinonzi Achapola ndozviziva kuti ivo vanenge vachitarisa kuti zvinofamba here asi inini ndakaudzwa nasekuru wangu kuti because inini padigere kunzi Achapola alisori zita langu kana munhu akandibvunza kuti ko Sekuru Achapola matiti zita renyu ko ini zita ndine mudzimu kai pamusoro pemudzimu ipapo amai vangu akabereka inini Achapola ndobva ndipa zita rababa vavo ainzi Musaiwale wacho ailapa futi andimukuona saka chinhu chiri kufamba chiri pari kufamba varume 2 vakuru saka izvi kana munhu akabeja anzi kumasvingo ini ndaneta kusvika mumasvingo mumwe munhu ndari akandotozoka ndi kumasvingo awaita mwana mudiki but kumasvingo ndakadzoka ndiri mupenyu alhamdulillah kana muchifu ndakadarika kundikadzika futi kuenda guruve inonzi guruve inopisa guruve ine zvidomo ndakadzoka futi kuto nekuti inini handisvage chidomo ndinosvaga kupulapiwa kwanda kuona uku nekuziva kuti ko tsvimbo idzi dzadziri kutenderera musha ko tsvimbo harisi tsvimbo ava ndakutaura kuti tsvimbo handiti but inini ndikuziva kuti haisi tsvimbo handiti tsvimbo inotauriwa ibhonzo remunhu riri kufamba langa rakabatiwa rikatobatiwa mumhuri zvokuti pese vari kufamba vari kuudziwa but nekuti vanhu vanoti hatidi kupesanisa hatidi kuvenganisa alhamdulillah but ndinotaura kuti kana ndatopinda ndichitaura so ndakadai so abata chake abata ngatumbame inini ndabata ndinonzi Achapola handitore mwana munhu kubudisa paTV ndozomusiya akadaro alhamdulillah ndinobereka pachiplanta amatibereka mwana tipite so pano ivo ava ndikutoziva kuti pandatotanga dare irori mumwe munhu iri Achapola iri gumbo iri ndakaudzwa futi mulomo yo kuti iri rakazvimba but ndikalitarisa inini Achapola nokuti takaporesa zvinodarika izvozvo chinhu chatinoita kuti titaure kuti Achapola tinenge tichiona kuti shuwa rakazvimba riri kurwadza pasina gumbo irori ipapa mwoyo yavo yakapinda kuti saka bhuti zvavabatiwa nechirwere chegumbo rakadai wawendo kwavo bozi kumusha kudzokewe alhamdulillah munhu wese akambangoti saka wawendo kwavo saka ari padhuze Ndiyani ari kutera Ndiyani saka chachinhu chikuchisa kachi pari kundengezeka yaiti asi ndakaziva kuti ivhu parakanokolewa rakarevererwa uyu akangohakiwa nekatambo so katambo kakaita kange katambo asi kari kanyoka nyoka iyo ikatata uturu ndori kuzvimba gombo saka zviti kuti aiwa isusu tonzi Achapola kana nhasi ndikatoda ndotoda kuti iro riya ndiritemerere ndokunotemerera uyo ari pakati iro rakupola iro ndo mushonga ndaitoda kuti dai akandifonera ari kuEngland kuti gumbo ndakarumiwa nenyoka ndatoiuraya nyoka yacho atitemerere munhu arumiwa nenyoka totemerera mumwe ndozvatikuita gumbo iri ndosaka ndakataura kuti akaitanga asi tikuti nyoka iyoyi
ngaidzokere kuti muliza akaituma idzokere futi ikatemewo ipapo payakatema ipapo tione tinotema sei. Alhamdulillah ini ndosi Achapola handisi Achapola wakufungidzira ndakabva kumalawi kubva kumalawi kuzoita ching'anga akona kuti ching'anga chokuti tite chimbavha koma kuti munhu azive kuti ndapola saka uya Apolo kana mangwana kana nasi achadzoka nalo gumbo lake kuti gumbo liya Achapola iro lapola handiti wozotanga kuti ndakunyara kundibudisa pati bozi munhu akapola anonyara kubuda pamiti bozi vazhinji vanoita kuti anzi ndikabuda paTV ndafumuka. Wafumuka chii matambudziko anachipera kumba kwenyu? Saka mukunyara chii? Unonyara kana kuti wakagadziriwa wakanyara chii? Ini ndoda kuti apana chinondinyaradza bozi ini kana ndakagara panapa handisi kuti ndikuti ndikupa chibambo ndiri kurapa munhu. Saka munhu akuya panapa kuti Sekuru ndiri kunyara nekuti wanyara chii? Kula kuti une chako chawakabereka chiri kukutambudza kuti haudi kuonekera. Saka ini ndongoti alhamdulillah kana wati wewe Achapola ngatifambe inini ndiri kakomo kamwe kakanaka so ndakambonzwa kuchiweshi kune kakomo anzi kanyota kupasi kumaswindo kune rimwe gomo rakanaka so takwira makomo iwayo tayaona. Saka isusu tikuda kuti baba Mapola renyu rekupfugama mariwana but regai ndiri ganhure mandisisa we ukamemesa ndikunyeperai rake rangalaka kwana mazuva yacho yakakwana bosi apa kwanga kuri kufamba kutoenda ndakataura kale kuti kuzimba kwanga kuchifamba kubva apapa kunosvika mchiuno dumbu loti ndi labata kubva ndi kudumbu kwakufema anzi nyoka chakaruma asukisa ruturu wacho kwakutoenda kwechi alhamdulillah. Asi mobva mati tiri kunyara munhu achienda munoziva kuti munhu kana iye wati kutaura wacho ari kurwara munoziva kuti kana akaafektwa nemhepo yakaipa ane nharo sterek. Saka imimi mukarega kumirira munhu iyeyu kwau anokuudzai rafokuudzai kuti izvo hapana izvi muchisvika kumba pacho anosvika kumba pacho batodza akadza kuti hai mimi ende motengesa matemba ko kana ndotengesa madhenda ayo makira ayo tiwane kubatsirika zvinopora izvi zvichaenda kwasekuru aningi ada ndinyepera kuti ndiende kwaAchapola ndipole apa ndoda kuti azondiudzwa kuti aiti chiiwawo maiti chi baba adzina Sekuru maiti chiko pamainzi adi tinombofamba naronozita mishoti tofamba tinobetsekwe unenge wafamba pakawanda zvingora mazviri chabwino pana anambobvunza here Sekuru zvenyu muchazodzoka mudare pana ane mubvunzo? Mubvunzo ungoripo pakuti pakupera pane nyaya mudzikoma wakaenda ati wandei wati asaronga saplana voti musha une mberi now so hapana munhu ari kukwanisa kusvika pamusha vashoma vanongori vaviri kuda vanogara ati vamwe wose tindewo tinozama tivake musha sekusiwa kwakaitwa nababa hapana pari kuri tongohlana dzinorova nekufigwa kokufu hatizivi ndo pane hondo yadingindira rangu rinonditi ndada kuziva kuti chiri chii chacho chapedza madzikoma angu. Sekuru hanzi chii chatipedza nemuzukuru wenyu? Chabwino izvo sizvo kuti sivavhuta vapemha kale zvintu izvi vakumbira kale nyaya iyi handiti vati tinoda kuziva Sekuru chatipedza ende girazi tinoda kuona muroyi saka alhamdulillah ndatira kuti iyo nyaya iyo girazi vanoiona nasi nguva ndiri kuvapa yakanaka zobudikira kuti ndakaona mumwe munhu akauya panapa zvikati Sekuru ndaende murume wako but ndoda kuziva kuti ari kuita kuti vanhu vangu vasarolewe Ndiyani ndikati muri tuswa pari kushaika muroyi zvikanzi baba namai akapera but vana tikufamba maprofita tikuudziwa but ini ndikuti muprofita akanaka handiti because ataura mumwe pataiwa ini handisi kuda kuti ndiite zvakati but muprofita akaita chokuti akataura kuti pakati penya ndazoita basa iroro amai akaona muwest mababa mune bhandi zvikanzi konai baba ndibvisire wakabhandira munaro zvikanzi iwe ukundiudza kuti ndibvise bhandi riro handiri pandakapiwa nasekuru wangu ngoripo alhamdulillah zvakabuda papi manzwa chonacho saka nasi kana mati buda kuti zvibude zvikubuda mirai timbopedza dare iri tataura tichakupai girasi muone kuti ko iwewe ko apa tanga tichitenderera ko chichichi ko apa Ndiyani
zvinofanana munobudisa muroyi pano tamubudisa muroyi andikusiyei makadaro mupanzwisise ipapo ndakanzwa mwepasta akati zanzi vana vamwari hamusina makadaro tikamubudise achapola kana akatoti muroyi ndiawa kana ndiawa kana ndiawa handiti ini ndinesabaundi ali kuti iye wacho akazotsvagira mushonga wake ngaafambe netunhu twake back to center omuda back to center pamusha pasingasvikiwe manzwisisa iyi yangu tsvimbo inosvika iyi panonzi pakasimba iyi yangu tsvimbo inoita sei ndinosvika ndiri pamberi ndini pacho paunoda kuvaka wototudza sekuru ndoda kuvakira apo ndotokuza uko indinesa unonzi sondoka mwana pamalayo ndine mwana pamalayo kai ndinesa wangu unonzi nsondoka pamusha ipapo uri kunovaka golo lino iye wacho akasamike kuti ningi avake uri kunovaka iwe bedroom yako nenkazi wako ubereke futi wako baba wako akabereka 15 yoveaaunatiketi kokabatweyo mugirasi iyo kabatwa mugirasimoita back to center anditika kana ndichikangasa chiramo chevanhu aya ipo ndochemachitaura anditika ndichina ndizorore zvangu kana ndichikangasa anditika haya sekuru vako gamuchirai sekutaura kwaita sekuru hanzi kana mazopora kana zvaita musazoti makunyara kubuda pamiti todzoka pano takainzwa miromo yangu taura todzoka pano kudzoka munodzoka asi kuti muzondishiedza inini asi kuti titende haiwakumhanya sekuru isu zvabhozi tinakuona taona kuti stage 1 takanga tiripo stage 2 sekutora kwaita sekuru kuti gumbo richapora tirauzorona rapora chete zvikumbiro zviti hazimambonyanyo ipapo asi nekuchema kutaurika anenge ava makore mishoko averengwa mwadai makore anenge awanda achingone problem vamwe vakatozvarwa zvirimo vakauya pano vakabatsirwa vanaseni zvaunowanirako zvakwa zvakadero uye vakazvarwa zvakadaiaiwa tinotenda tinokusiyai maoko asekuru no nyangwe zvedu tikasazoonana kutenda kwenyu ndokunenge kwakaita sei kwakakosha asi tinenge tingoimba kuti atinogona kuzoonana asi kunyange tikasazoonana tinozongonzwa ya meseji kuti mukoma handichabatika nekuti ndakumhanya iyoyo gumba mukoma chimbomira nguva yandakarwara ndisingafambi rekainibeta se ndimonoita mabasa saka tinokutendai nekusiyai mumaoko asekuru